10 January 2025 mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama. Kana uchinge uri pane vanhu pane peruzhinji, gara waroverera ma-earphones. Tell a friend to tell a friend kuti Kuliend is online. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ende kana uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Ndadzoka manje nema-updates panapa. Nyaya iripo ibeto yesuccession iri kunetsa yekuti team VP versus team Mnangagwa. Munoziva kuti ZANU-PF yagara inongozviita zvema-faction fights kubva kudhara. Kwakune team G40, team Lacoste, but team G40 yakazobuda panyanga kokapinda team Lacoste. Saka pa team Lacoste iko zvinezvi yachinja manje, yakunzi mafeed, izvo vari kuiti mafeed dynasty, ndo zviri kungotaurika mumastreet, ndo zita rainayo. Saka nyaya iripo ndeyekuti pari kunzi pari kuda kusiwa successor, but team iri kutonga iyi manje inova team mafeed pari kungofamba ukarinye iri kupeka. Ndo veva muri kungoona vari kungodedzera kuti 2030 ngaatonge kusvika ameno 2033. Zvakawanda zviri kungotaurika, maslogan acho hatichatozive. Even though mukuru wavo vakangobuda akati ainangu handichada pangu pari tobho ndima yangu ndasakura ndaita sei ndazunza, but vanhu vari kuti aiwa izvo zvitori skillful, because vanhu vazhinji vese vakamukomberedza kungoredza kuti aiwa ngaakontinye aenderere mberi because ari kuita sei ari kugona basa. Ipapo ndo zvinhu zviri kukonzeresa kuti zvinhu zvizotanga kutaurika. Ndiri kusangana nayo pane muchinda ari kubuda ari kuti it's funny and hypocritical that successionists don't want termination of their terms of office at various levels, but they don't want ED term extension. Ndikuona nyaya iripo ndo pari kuzopindura neanonzi uyu Kudzai Mutisi, ndiari kuti succession is inevitable. It's always a reality in politics and in life. People don't lead forever, neither do they live forever. Wise people prepare for and accept that succession is a reality. Wise leaders groom their preferred successors as a way of protecting their legacies and sometimes their own families. By now, we should be knowing President Mnangagwa's successor managing succession is a very wise thing to do. Pretending that succession will not happen is not only a dumb thing to do, it's costly in the end. You lose everything you worked for when there is chaotic succession. As it stands, VP Chiwenga is in pole position to be the successor. He should be respected, promoted, protected. Even if ED's term is extended, there will still be succession. At the end of that extension, there are some battles that can't be won. This one is a battle against the laws of nature. No one even won that. Ndo nyaya iripo iri kutaurika. Vari kubudirana pachena. Vanhu ivava hatisi kutaura nyaya yekuti panobuda pachitaurwa nyaya nekuti munhu kana kuti wewe opposition, wewe triple C, kana kuti we blue movement, we chinchinyi versus munhu weZANU-PF. Vanhu veZANU-PF vari kupanana mafacts vachitaura kuti General Chiwenga, he must be respected, protected. Unoziva kuti ukaona zvinhu zvakutanga kudai so woziva kuti politics dzacho dzakuita direction, because kune vamwe vanhu vekutanga vari kuleka common sense kutaura kuti aiwa ninge ngatonge zvikafa, vari kuda kuramba vachingokontinya kuda kuinherita zvaiita Mugabe, which is wrong. But meno it's up to them. Because chinoitika nje kuti munhu iye kana ari ane something chaanenge achibenefita pazvinhu pazviri zvinonetsa kuti mumuonese kuti zvamuri kuita zvika izvi munenge muri kuita kakurasika mbichena, because anokuudza kuti iwo ndiwo ungatorasika zvori kutotaura izvozvo. Saka ndo nyaya yacho painenge ichinetsera manje, but iko zvinezvi I'm telling you takamirira kuti tione kuti chii chavari kuda kuitana ipapo, because ini chandinonyanyoziva nyaya dzikangorikana dzakudai so hazvipere mushe, hauna kupera kwazvo mushe kunotonetsa. Ndo chokwadi chandinonyatsoziva kuti zvinhu izvi hazvipere mune zvakanaka. Vakuudzana pachena kudai so hapana pekuti tingaswera reka tichitoudzana kuti zvoni anoramba aripo. Vamwe vari kuti aiwa ngaita ataure kuti successor wake ndiani, kana asingade isusu totoziva kuti uyu ndiye successor wake. Pakaipa pari kupisa. It seems like vamwe vari kuti zvoni uyu anenge agreed futi because iye vakamubatsira kapakanzi pakaitwa kuyu ndiye angati general ndiye aidididi. Saka zvingori pachena uyorowo ndima yake opedza, uyorowo ndima yake vachitoenda vakadaro. But it seems like vanhu havasi ready for all this zviri kutaurika. Inini mhuri yeZimbabwe pangu ndatosakura, ndazunza, ndatorova basa, ndatokuzivisa izvi zviri kuitika. Ndisati ndabuda panapa, it's very important kuti muzive kuti kana muchinge mune something to say about the current situation or anything
that is happening in Zimbabwe. Number dzinenge dzichishowa pascreen ndidzodzo dzacho dzekuti munokwanisa kusenda audio on WhatsApp, mosenda audio iyoyo inosvika tozoplay pachannel panapa. Zviri zvanhasi da kusiya muchiteerera audio yemamwe maZimbabweans vari kutaura zvinhu zvavari kuona zviri kuitika. Pano nhasi pachanakidza. Sarai makateerera this audio mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Hello guys, ko isusu toikwira rini yetu nyika. Tarisai muone zviri kuitika kuMozambique varume, tarisai muone zviri kuitika kuMozambique. Isusu hatisi varume rero kana tinetseka tichitambura tichiita setinetswa nevanhu vashoma chete. Vanhu vashoma varume, ngatibatanei mani, ngatibatanei tigadzire nyika yedu, ngatibatanei tigadzire nyika yedu varume. Tarisai muone zviri kuitika muno muSouth Africa, hamuchagariki varume. Nhasi masikati kuma 444 around 4 kwashuta munhu pa5 rand shop muZimbabweans nevamwe varume vachiuya vachingoshuta, vakamushuta vakatiza nemota vakamusiya atofa ipo paya varume. Aiwa tozofira muno mutese varume, muno hamugariki muSouth Africa. Ona zviri kuitika varume, vanhu vari kupera panapa. Aiwa, let's fight guys, let's go back Zimbabwe and fight guys. No, ngatibatani. Tarisai zviri kuitika kuMozambique. kuMozambique ndiko kune varume vega here varume. Aiwa, musadaro vakomana, ngatibatanei tigwire nyika yedu yeZimbabwe. Tarisai muone zviri kuitika kuMozambique. Kwesu tichakoniwa nei kuti tiite zvakadai varume? No. It's like Ndebele people just varume, ngatibatanei. Tese nemanDebele tiri vanhu vamwe chete, ngatibatanei tivhare. Ona zviri kuitika kune dzimwe nyika. Botswana yakagadzira, Zambia yakagadzira, iye zvino Mozambique iri kugadzira. Kosara isusu varume topotera South Africa kusvika rini? Tichapotera South Africa kusvika rini varume? No. Aiwa, ngatitese varume mani, Saka dziri kutoratidza kuti hatina mutungamiri anotitungamirira tiite zvatinoda. Isu tiri varume togona kukwa, togona kuzvikwira isusu toenda kuhondo ikoko kumwasho ikoko. Saka tashaya munhu wani anotitungamira, yewoita president otitungamira. Nekuti ona zviri kuitwa naChamisa, akungonyarara, vanhu vachitambura, vanhu vachifa, vanhu vachinyura nemvura. No guys, no. This is bullshit zviri kuitwa muZimbabwe. Ngatibatanei isusu muZimbabwe, tironge dheti, tiende ikoko kunodemonstrata kuti munhu ngaabude, kupinde munhu ari right. Aiwa varume, aiwa. Ona zviri kutoitika kune dzimwe nyika. No. Tichatambura kuti isusu vanhu vekuZimbabwe, kwanzi kuZimbabwe kune vanhu vakadzidza. Kudzidza ikoko hakuzi kudzidza, kunodzidzira musango. Aiwa, tisatambe nenjere dzedu varume. Aiwa, ngatiendei kumba tinokwa. Ndosaka ndichikuudzai kuti varume, munhu wese akambosapota achisasapoteji ZANU-PF kuti mwana womusangano idhodhi, nokuti munhu waita dhodhi akakwesha nebwe sure yake ndiwo vanhu veZANU-PF. Idhodhi, munhu wese anosapota ZANU-PF idhodhi. Anosapota ZANU-PF akasaposapota ZANU-PF. Munoona kuti vakomana veZipra vari kutaurwa anga ari masoja ane intelligence mumusoro. Iri timu reZANU-PF chero nhasi ukaenda kuarmy uchinzwa kunzi kune recruitment yearmy, hakuna kana subject rinodi kwako kuarmy. Izvo ndoda kupai garandi, hakuna kana subject rinodi kwako kuarmy. Kuarmy kunodikwa simba neknowledge, kunodikwa chisimba neknowledge noutano chete, kuti zviri kuitika kwaunozvibata here. Kunodikwa chikoro chipi? Vazhinji vari kuzoenda kuchikoro vavako kuarmy. Kuarmy mazhinji ariko madofa aya. Ivo vaya vanhu vamunoona vakapfeka makamafuraji eZimbabwe aya, they are called the soldier. Madununu aya.
madunu vhiri redanda rinoti rikafambisa chaizvo kana ukafamba usina mvura naro rinotsva, unotoona robvira ukatomona mudzanga wefodya saya madhirihora unotobatidza fodya uchitora pasi uchienda uchitine mombe. Ndozvakafanana namasoja. Masoja ese ekuZimbabwe hana education. Vanhu vaneinda vane education sometime and somehow the magic people they are start reading the book there by the army, because zvimwe zvinhu zvavanoita kuarmy kungogadzikirana. Asi muchiona chero zvinhu zvavanoita izvi vari kurumiswa namakargo vachirinda purazi romunhu. Varongozi vakanga vane mapurazi muZimbabwe vakamboona pachiiswa masoja naIan Smith. Masoja panguva yaIan Smith aiprotekta nyika, anga asingaprotekti purazi romunhu.